Madoka mabuja tauya ano nhau dzanyasi zuwa makumi mairi mwedzi uno wa Gumiguru. Tiri kuerenga mazuva 423 ayo Jobs agara mujere 493 days pachirungu. Apawo Jacobo ngarivhume ano mazuva 145 175 days pachirungu. Hei pakaita kunyangara kaitiringe zviri munhau dzanyasi idi maminimini ari kuitika munyika medu anopera kureketa kuno munangarwa wagoreketa kutoti kwakutofanira kuitiwa dzimwe sarudzo pokare dzowanhu 14 wobato roCCC wakabulitsiwa mudare reparamende zvisiri pamutemo waye. Pakaita kunyangariwa agotoreketa ye kutoti dare rinoisa wanhu musarudzo nominations court ichagara zuva rochinomwe mwedzi uri kuteerayo mwedzi wambudzi pokare zuva rochipfumbamwe 7 December mwedzi wazvita ndo zuva richaitiwa sarudzo dzacho. Munobva maita kuona kuti mhuka inonzi chabangu iri kutoita kutonga kurura chaiko nomasimba yakapuwa nevanhu woZNA. Idi zvakaita kunyangariwa mukaona zvadari bvai maziva kuti nomari chaiyo yomapato iya ichaendesiwa kuna chabangu nekuti ndiye kaari kundonzi ndiye mukuru. Unobva wazvisaya kuti kohokonai zviri kudandi. Ipapapa wanhu wadoka vari kutobvunzana kuti ko iye chabanguyu achagoisa wanhu chere pokare achawaboyepi wanhu achaisa kuti ndo CCC iwavawo abisiwa avawo achapinda pokare chere musarudzomo pokare wakahwina achagowabudisa pokare chere kana kuti zvichatikaira sei. Ipapo ndipo pamunotoramba muchitoona kutoti ndo chanja chokufenechi. Apa wobato roCCC wagotobudisa mureketo wavo vari kureketayo kutoti zviri kuitiwa naMhanduwe pokare ino zviri kuitiwa naMudenda zvese izvozvozvo zvese zviripo pamutemo nokuti chokutanda Shabangu anozikana ba pokare wakatonyepiwa kare kunyanya Mudenda akatonyepiwa kare kutoti iwe gorekaita denda risina basa nokutoti wanhu woCCC wari pasi pachamisa wanoreketewa pokare naChamisa. Zvese zvinoitika pane zvavo zvinobva kuhofisi yaChamisa. Iye akabva ati ndezvache izvo akutoita hache zvemusoro wache. Chochitatu nyaya yacho iri kumatarotsi mhosva. Heno wamunangarwawo kuti dzungu ravari kuita ari bau rakadaita kudari riri kubvepiko kuita kutekaira nonyaya iri kumatarotsi mhosva akutoita ko dare rikati ngavapenhutsiwe kudare reparamende anozodini. Asi kana muchida kuona chanja chopfene chaicho manje zviya zvese wanhu wese wakaendesiwa wachinzi wanhu ava woZNA 40 ngavabuditsiwe wese paribe kana chakareketeka ipapo zvese zvakandonyarawa kuti zii. Ndipo munotoona kuti pano zviri kuitika asi ticharamba hedu takaringa kuti zvinenge zvimbopera sei. Tahwadziwa fani kuti mumwe wanhu wanga wari maajendi wobato roCCC mudzimai akabhinyiwa pasarudzo papa panguva yaiverengiwa sarudzo dziya akaenda akapambiwa nekuti akaramba kutengiwa nomari nevanhu vanga vauya nomari. Idi zvakaita kunyangara toramba tichindoimba kuti anopora idi. Nyasi wamunangarwa wanga ari kuGreat Zimbabwe University kwanga ari kuparura inonzi Innovation Hub. Kwai ipapo muzinda unenge uchifanira kuita wanhu wanofunga zvonzeru dzakapinza kuitira kuti zvinhu zvirerukire wanhu. Rekai tigoona kuti zvichange zvakadaro chere kana kuti manyepo. Apawo manyadzo aitika nyasi wanhu woZNA waanzi iwo kwaseke waenda kokonzeresa zvokurova namambo kurova nasabhuku kurova wanhu wese nomabheura chaiwo. Mapikicha ataigoita kuona anoita ba kutoti tiratidza wanhu nokutoti akaita kunyangaritsa ropa rakaita kutsvuka piriviri pese pese zvinoita kurwadza maronda akadzika kugwemiwa nemabheura. Unobva waita kuona kuti wanhu wawa idi wasuwa ropa ndiro wakutsvaka manje kuti woita sei uriboyepi. Asi rekai tigoramba takaringa. Kwaina munangarwa anga ari mumiriri woZimbabwe kuTanzania akanga asiya basa kuchiuto. Anselm Sanyatwe uya anga ari ndiye mukuru wemasoja panguva yokupu ya 2017 yakapinza wamunangarwa pabasa.
agotuma masoja kuti masoja endai kopfure wanhu wese waya wakagwarashiwa zuwa rokutanda mwedzi waNyamavhuvhu mugore ra2018. Iye uya kwaindiye aitiwa manje mukuru wemasoja wopasi, Zimbabwe National Army pachirungu. Ndipo munotoona kutoti paita kunyangara wakomana. Rekai tione ipapa kuti zvirumbopera sei. Peno wakunadzirira kuti kukandoitika pokare wanhu wanoita zvokuratidzira nokudidi anobva amhanya kuita zvaakajaira zvokuti wakomana 45 degrees dzaaigoreketa dziya. Imikai pakaita kunyangara, asi rekai tione kangoma kariritse kuti kanosvikirepi. Ubato roCCC watanda izvezvi kuita chimwe chinhu chakanaka chokutsvaka mari yowanhu wari kunetsiwa nokugarisiwa mumajere wari wanhu ubato rawo, political prisoners pachirungu. Ipapa nyasi kwai wanhu wanenge wachireketa kuna Jameson Timba, kuna Vongai Tome, kuna Promise Mukwananzi naChiremba Kwaramba. Tikuramba tichiti aiwa izvisvinu towaroera manja. Apawo chimwe chiri kuhwadza wakomana kureketa kuno, wanhu womuZimbabwe aidi makambani okwedu anoita kufundzisiwa nehurumende yedu zvokuita, achibva azviita kuzvikona chaizvo, kukona wari kuwafundisa wacho kutowaita wanosara pasi. Kureketa kuno makuzviziva chere kuti kwai kutsvakiridziwa kwakaitiwa noZimstats wanoita zvokuerengewa kwezvinhu nowanhu waya kwagoburitsa pachena kutoti izvezvi wabasa womumba wari kutambirisiwa kwai mari isingapfuuri madhora manomwe warume pamwedzi. Apawo wanhu womumastoro kwai wari kutambirisiwa madhora asingapfuuri 35. Kumigodhi kwai madhora 20 noribodzi. Kuno zvokurima kwai madhora 7 kumahotera kwai 111. Wanoita zvekutekedzwa kwezvinhu kwai kuno madhora 153. Kumabhengi kwai 250. Kuno zvoutano 384. Kumagetsi ndo kune wanhu wagere tatata kureketa kuno zvachiringirwa ipapa kutoti wari kutambirisiwa mari inoita madhora 500 womari yokuAmerica. Mamiriro aya kaya anoda kuti achinjiwe idi zviite zvakanaka nguva iripo. Rekai tigoona ipapa kuti zvichachinjiwa chere kana kuti zvinenge zvakaita sei. Kubva nozuro zinara yakakwidza mitengo yomari yomunyika yeyo mazambuko yayo. Kureketa kuno kwai motika duku dzaakubhadhara mari inoita zviuru 10 11,400 pachirungu. Inoteera yacho makombi dzichibhadharawo zviuru 11,100 17,100. Wanoteera zviuru 20,700 22,800 pachirungu. Wanoteera kwai wari kubhadhara 28,500 zviuru 27,500. Wari pamberi pacho kwai wari kugobhadharisiwa ava ndo magonyeta zviuru 50,000 57,000 pachirungu. Kwai vanenge vachida kubhadhara mari ikabodzi waye wari kubhadharisiwa zviuru 227 228,000 pakaita kunyangara. Apawo mari dzomarezinesiwo dzimotika dzakwirawo pokare. Mwedzi mina yakubhadharwa kamotika kadukuduku zviuru 114 114,000. Kumagonyeti milioni ribodzi nozviuru 400 1.7 million. Kwaiti nyepei kuti nyika yakanaka imikai zvakaita kunyangara chaiko. Kambani yoInvictus waye wari kuchera kumuzarabani uko kwai papapa wachera makilomita 2 ano 400 omamita wasara nokilomita ribodzi rawari kuda kuchera. Zvavari kuchera ipapa kwai zvinenge zviri kuningisika kuti zvisvinu pasi panokona pakazara pakaneta pakaita kurema. Tikundoramba tichindohwewa kukomana nokufunga kutoti dai watanga watinunura kubva mujokora iyo mapfene yaya
kana wakatinunura kubva mujokoro mapfene yaya tobenhuka kaata wanhu wazvinu tochiita zvinhu zvinoita kuti nyika iyambuke iende mberi. Zvagoimbiwa naHosea Chipanga zviya kuti zamu rakasisa, asi wana wari kufana kusaya mukaka wakomana zvakaita kunyangara. Kaiti ringe hedu zviri kuitika pasi rese. Ipapa muSouth Africa bato roEFF ragoita izvezvi kuti Busisiwe Mukwevane aite mumwe wamiriri waro mudare reparamende. Ati kuti makorokoto. Rekai tione kuti zvinenge zvichitekaira sei. Nyika yoZambia yagoreketa kutoti yaburitsa wanhu wanoita 41 kubva munyika yowaIsraeri, asi kwaipasara 100 waramba hawo wega nekubudika munyika yowaIsraeri. Kaitigoringa kuti zvinenge zvipera sei. Kukinya mutungamiri wenyika ikweyo aita zvinhu zviri kuitika pasi rese. South Africa iri kuzama kuda kuzviitawo, Britain inazvo, universal health, kureva kuti homwe yeutano yewanhu wese munyikamo. Kwai mubasa wese mukinya akubisa churu, akubisa chikamu zviri nochidimbu kubva muzana 2.5% pamari yaanotambira kuti iende koisa pautanopa. Rekai tione kuti zvinobudika zvakaita sei ipapo. Tiri kufarawo kunyepa kuti kwai uwandu hwezvipembere zvomuAfrica hwaingidzira kaano zvikamu 5 kubva muzana. Tiri kuti makorokoto. Kwai wano mbavha vari kupuwa nogbarasha zvipembere zvekwedu kwai waakuita washoma. Tiri kuramba tichizvitenda izvi. Dai zvaramba zvakatodando idi. Apawo tiri kufarapo kare kuti kwai mumwe anotamba bhora kuArgentina, Papu Gomez, kwai agobatiwa kuti agotora zvinodhaka zvisingabvumiwe nevanhu vanotamba mutambo. Saka hanzi makore mairi asingatambe bhora kana kuita zvinochokuita nobhora. Zvakanaka izvi, dai zvatoenderera mberi. Zuva ramangwana South Africa iri kutamba mutambo rugby, pabodzibono cricket nochikwata choEngland. Aiwa tiri kuti zvakanaka izvi. Dai wakawaja kwese, iwo wana mambo Charles wanga wajiwe kujiwa kusvinu. Tinonga tichikunyepai kuti zvinenge zvichitekaira sei ipapo. Zvatifungisawo rokwedu bhora, tikupeire kugumisira. Mangwana kuri kutamba Rhinos ichitamba noChicken Inn. Triangle inenge yakaringana masimba anosimba bhora. FC Platinum noGreen Fuel zvinenge zviri kufunidzana hero kuti mbana achajiwa. Herenthouse yaiyebenza ZANU-PF inenge yakaita kurungana nyanga no Shisham. Kaitigokunyepai kuti zvinenge zvichitekaira sei. Takadaro zvedu mabuja tagumira pano isu ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.